Guys, zvakaoma. Munoziva kuti kune chigame chinonzi blackmail chiri kurohwa nemasocialites pasocial media apa. Kune masocialites ari kufamba chiblackmaila kuma inbox avo kuti iwe ndine nyaya dzako dzandoziva kana usingadi ndibudise nyaya dzako ndipe mari yakati. Mirai ndikuudzei whether zviri kuitika kwauri iwe usiri socialite kana kuti zviri kuitika kwauri iwe uri socialite. Handiti muri kunzwa? Usabvume kublackmailwa. Do not ever be blackmailed by someone. Handiti muri kunzwa? Hakuna munhu asina nyaya dzake. Ukaona nzi ndipe mari yakati ndisabudise nyaya dzako itiburitsa. Murega aburitse. Chii chaungada chaungatya kuburisigwa chinonzi chinokosha pano pasi pezuva chisina kumboudzwa mumwe munhu chingave chii. Hamuzivi amudei maimbopinda kuma inbox evanhu kungoti vamwe vanhu vari drama ende vanonyara vari kutya kubuda vachitaura ende vanonyara kubuda vachitaura. Guys, kumaseri kwevanhu ava kuri kuitika zvakawanda. Saka imimi mablackmailers mirai ndikuudzei pasocial media apa. Your game is up. Your time is up. Handiti muri kunzwa? You have blackmailed people for so long. Vamwe vasiri paspotlight, vamwe vasiri paspotlight. Inoda kuti ugara tokuchallenge izvozvi nguva ichiripo. Kana une nyaya dzangu buritsa. Kana une nyaya dzaunoti dzangu ndati buritsa. Ini dzangu ndoburitsa ndoga ini. Imi kubva nhasi vari paspotlight mirai ndikupe